Panguva ino zvinanganombomira zvakanaka the ruling party ZANU-PF. People have seen kuti aiwa zvakabuda pachena uye zvakabuda munhau. VP Kembo Mohadi vachitaura mashoko kuti aiwa izvizvi havachakwanisi vakuda kumbonozorora. Panguva ino iri kuonekwa kunzi pane ma-allegations ari kubuda pamusoro paVP Kosano Chiwenga kunzi aiwa anytime he can be fired. Pamwechete ma-allies ake ezinoda kuti vari kukanganisa the process aiwa yekuita kuti the regime ikwanise kumora ma-resources enyika. Saka napinda mashoko atiri kuona kuti aiwa there is another pre-cap farm meeting aiwa is scheduled for tomorrow on Sunday. Not to subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa paendo majari zosambulanya cheat number 1. On Sunday, Mnangagwasi proteges will advise him that the time to rest ailing Kembo Mohadi is now, or he will risk delegating Chiwenga as acting president all the time. They argue that Mohadi is not in good state and that it would be deemed self-defeating for him to act as VP. Number 2. To mitigate the chances of Chiwenga standing in as acting president all the time due to Mohadi's frailty, Mnangagwa's wife, sons, and the village cabal want Mohadi to be arrested as soon as possible. EDNers have raised concern over Chiwenga's growing popularity and influence. Lomaswa mdatu kwa pana bana majari zachiti aiwa pana pachikushamisa ndechekuti these issues. Number 1, anondo discuss or pre-cap farm of which akuzi aiwa kunokunganzi kuka discussiwa ma-issues to do aiwa ne maku-presidency. Number 2, panapa antora mashoko kuti aiwa they want to discuss kuti aiwa panapa vachizorodza Kembo Mohadi. There is another issue kuti kana VP Kosano Chiwenga vakasara vari vice president anenge ari pari acting vachitsvaka mumwe, will they withstand kuti pese mutungamiri wenyika panenge aenda pazororo kana abuda munyika VP Chiwenga nanosara vari acting. Chinhu chiri kuonekwa panguva ino aiwa chiri very very difficult and hard kuti ivo vatore decision iyoyo. Mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. Mudze mafunguro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.